Kurunzirwa misi yese wakatitenderedza mangwanani masikati nepanguva dzeusiku pamabasa misi yese yapo tinozorora tozonyatsa kuzviziva kare kuti tazokunda tichazosangana pamwepo tichitaure nyaya dzemakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro kuti tingaparadzane nyangwe tiri pamwepo ngatishinge kunamata tigokunda kurunzirwa Kristu Jesu akatsidza kuti tora kumusha tozonyatswa kuzviziva kare kuti tazokunda tichazosangana pamwepo tichitaure nyaya dzemakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro hatinzwisi kurunzirwa kwakatitenderedza asi Mwari achatipa simba guru tigomutevera kwese dakara nepakufa tozonatsa kuzviziva kare kuti tazokunda tichazosangana pamwepo tichitaure nyaya dzemakundiro ayo takakunda nawo zvirunziro tenzi anoridza yekugumayo ambo nguva yepasi yaperawo vakanaka vese nounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo